Hallo, tinokuchingamidzai hama, tinouya zvakare pachirongwa. Muparidzi anoti tine chimwe chidzidzo chanhasi, chidzidzo chakare chisiri chinyowani asi chakavandudzwa. Nhasi tiri kutaura pamusoro paPauro naSairasi paBheriya. Kuenda kwavo paBheriya changonoti kurukurei zvishoma pamusoro pezvidzidzwa zvatinoona pamashoko mashomanana iwawo atinowana mubhuku raMabasa pachitsauko chegumi nenomwe. Regedza tiende pachitsauko tinzwe kunzi zvinonzi kudini. Zvikanzi kuchangosviba, hama dzakaendesa Pauro naSairasi kuBheriya. Vakati vasvika ikoko, vakapinda musinagogo ravaJudha. Zvino vaBheriya vakanga vane tsika dzakanaka kupfuura vaTesaronika, nokuti vakagamuchira shoko nemwoyo inodisisa uye vachinzvera Magwaro zuva rimwe nerimwe kuti vaone kana zvairehwa naPauro zvaiva izvo. VaJudha vazhinji vakatenda, sezvakaitwawo navakadzi vaikudzwa vechiGiriki navarume vazhinji vechiGiriki. VaJudha vokuTesaronika vakati vanzwa kuti Pauro akanga achiparidza shoko raMwari paBheriya, vakaendazve ikoko vakakurudzira uye vakakuchidzira bope pakati pavanhu vazhinji. Ipapo hama dzakaendesa Pauro kugungwa, asi Sirasi naTimoti vakasara paBheriya. Varume vakaperekedza Pauro vakasvika naye paAtene, vachibva vadzokera vaine shoko rokuti Sirasi naTimoti vamutevere nokukurumidza. Amen. Amen. Ndanga ndichida kuti ndiendewo pane imwe nyaya inotaurwa pamusoro pavana vaSkiva. Tichazvibata zvedu neimwe nguva titaure zvedu pamusoro paiyoyi. Ndakati chidzidzo chiripo kuti tidzidzire kuita usvinu munyaya dzeshoko raMwari. Pane kumwe kuremara kuripo mukati mavaKristu kwekuti havadi kutevedzera tsika nezvinhu zvakanaka nedzidziso yatinowana muBhaibheri. Vanongozvitiwo haiwa tiri maKristu asi tsika dzavo dziri kure noumwari. Tsika dzavo dziri kure nezvatinodzidziswa muBhaibheri. Ndakambotaurawo panyaya yemurimo wakanaka, nyaya inotaurwa naJesu zvichida kunana Mateu 4 ikoko zvikanzi murimi wakabuda kuti anokusha mbeu dzake dzimwe dzakawira panzira dzimwe dzakawira parukangarabwe dzimwe dzakawira muminzwa zvikanzi dzimwe dzakawira pavhu rakanaka ndinofunga kuti makanzwa kana kuti makaverenga dudziro yajesu pamusoro Murimi wakanaka uyu. Kuti chii chakaitika pamhodzi dzose dzaaikushira panzvimbo dzakasiyana idzo. Ndisingapedze nguva ndichibata kumwe kwese uku kunorepresenta vanhu vasingade kuteerera Mwari, vanhu vasingade kudzidza zvoumwari ivo vachiti vari vanhu vaMwari. vasingade kufamba netsika dzaMwari, vasingade kutevedzera nzira yakanaka yokurarama noumwari. Vanhu vanonyengedza vachiti ndevaKristu ivo vasiri. Zvikanzi vanhu ivava vanomiririrwa nenzvimbo nhatu idzi. Shoko rakawira munzira. Shoko rakawira parukangarabwe neshoko rakawira muminzwa. Zvikanzi minzwa inovhunga. Chakakushwa chikatadza kukura zvakanaka. Zvikanzi rukangarabwe haruna ivhu rakabata rakawanda. Saka vanongoti pengerekei zvishoma. Kungopengereka kwacho ndekwekumavambo uku kwekungoti kunzwa kunongoitwawo nyangwe navanhu vasingade Mwari, vanhu vari kumabhawa, vanhu vari kuita zvavo zvechipfambi, vanhu vari kuita zvechisatani, vanhu vari kuita zvekurwa, vanongoona kunzwisisawo kwekungoti ah, matandanyadzi kuti takanga tiripowo kuchechi asi kunzwisisa chaiko vanenge vasina nekuti shoko harisi kuita midzi mavari. Zvikanzi wekutanga weivhu rakawira panzira zvikanzi rakanhongwa neshiri. Ah, zvino kana wakunzi nzwi rakakushwa mauri rakanhongwa neshiri zvikanzi zviripo zvinobvisa shoko raMwari mauri zvaunokoshesa zvikanzi zvinhu izvozvo zvakaita sezvifananidzo muri kuona ka Zvikanzi wanamata chifananidzo iwe. Uri kunamata ana Bhaari. Zvikanzi uri kunamata Bhaari wava Moabhi. Bhaari wava Midhiani. Zvikanzi zvinhu zvauri kunamata izvi zvakafanana naDhagoni nekuti uri kuzvikudza kupfuura shoko raMwari. Imi munoziva kuti pamapisarema zvida ipisarema 138 zvikanzi Mwari unotaura kuti wakakudza zita rake neshoko shoko raanotaura nezita rake hamungazive kuti muparidzi anoti ndiani. Muri kuzvinzwa ka? Vanhu vanoda Mwari havazi vake. Iye basa raakapuwa nderekukusha. Uyezve ndinofanirwa kuona kutendeuka kwavo nokuziva kwavo humwari nokufamba panzira dzake. Aizvo tingazvitaura zvedu imwe nguva, asi nyaya iripo yakazendamira kune nyaya iya yapaBheriya. Zvikanzi takaenda paivhu rakanaka, zvikanzi vanhu vakanga rakaita sevhu rakanaka ndovakanzwa shoko vakagamuchira rakabuditsa zvibereko mavari zvichida zvingabuditse zvina 30 zvina 60 zvina 80 kana 100 muri kunzwa Zvikanzi vanhu vakadaro vanoramba vari vanyoro navatsva. Papisarama remapfumbamwe, 82. Zvikanzi havasakare vanhu vakadaro. Havadhogodhe. Zvikanzi vanoramba vari vanyoro navatsva vachiparidza kuti Mwari wakanaka. Nekuti vakaita sevhudzi rakanaka, sevhu rakanaka rakagamuchira mbesa, mbesa dzikakura dzikaita zvibereko. Kashoma kuti inzwi rimwe chete riite zvibereko, asi kuwanda kwemanzwi akakushwa akagamuchirwa muvhu rakanaka ndiko kwakazobuditsa zvibereko. Amen. Yatendei pane rimwe shoko. Ndoziva kuti ipapo maita mubvunzo. Asi vane nzeve dzekunzwa ngavanzwe. Tichienda pashoko raCyrus paBhiria, zvikanzi mwoyo wakanaka, zvikanzi a noble heart muchirungu. Kana zvichinzi munhu ari noble zvikanzi munhu mukuru sasa anokudzwa anoremekedzwa. Muri kunzwa? Ndiye munhu ari noble uyu. Munhu wakaita seimba semunhu unobva muimba youshe. Ungava nechigaro chekuita chi meya. Ungava nechigaro chekuita minista, ungava nechigaro chekuita president. Ndozvakanzi ndozvakaita sevanhu vari noble. Handisi kuti vanhu vacho ivavo vari noble vese vese. vapasi rose. Zvikanzi kuita noble kwacho kwakaita se kwakutsanangurwa manje kwambenge kuchinzi naJesu vakaita zvibereko. Zvikanzi asi toda kuti munzwisise kuti noble heart yacho yakaita sei. Zvikanzi vanhu vakanga vane tsika dzakanaka kupfuura vaTesaronika. Ko vaTesaronika ndo vakaita sei? Zvikanzi ndo vakanga vakaita sei? Sembeu dzakakushwa pane nzvimbo dzetatu dzekutanga. Vane mwoyo inenge rukangarabwe. Zvikanzi vane mwoyo inenge ine minzwa mukati. Zvikanzi vane mwoyo inenge nzira. Zvikanzi zvose zvaunenge uchikusha kutambisa nguva, kupedza nguva kungosara kungoswera wakaunganidza vanhu muchechi. Zvitori nani kuti ungotongotora pota uchitora zvako mari kwavari nekuti ndizvo zvavaripo kuita. Ungoripo kuvaentertainer kwekanguva kadiki vachingobuda mukereke vakanganwa. Zvikanzi nekuti vakanga vasina tsika. Nhasi muKristu wanhasi ane tsika here? Muri kubvunzwa neshoko raMwari kunzi mune tsika here? Kana kuti makaita savaTesaronika? Zvikanzi vaTesaronika havana tsika. Okay, tomboti isusu toti vaRoma havana tsika, kana kuti vanhu vekuMethodist havana tsika, kana vanhu vemaPentecostal havana tsika. Kana ari munhu usinganamati ari kutaura izvozvo kwamuri, pangava nebopoto guru. Kana ari mune munhu wemumwe kereke ari kutaura izvozvo kwamuri, Zvinonzi ava vanozvikudza. Asi tinoona kuti Mwari unoda tsika pavanhu vose. Vanhu vose ngavave netsika dzake. Mune tsika dzenyu dzamadziteteguru enyu. Zvikanzi naJeremiah naIsaya, tsika dzenyu dzakarashika. Zvinhu zvinongofungwawo navanhu zvichida vakadhakwa, zvichida vakarara, zvichida vari pasi pemumango vachidya zvavo mumango, zvichida vari kundari uko, zvichida vari mumunda vachirima zvavo. Zvikore tsika dzavanhu hadzina namaturo ose, asi shoko raMwari ndiro rina maturo. Naizvozvo kana shoko raMwari rine maturo, tsika dzake ndidzo dzine maturo dzatinofanirwa kuteerera nokutevedzera savaKristu. Zvikanzi tsika dzacho dzakanga dzakaita sei? Tinopiwa mamwe maexamples edzimwe tsika dzavakanga vanadzo dzaionekwa nokuita kwavo. Zvikanzi dzakanga dzakanaka tsika dzavaTesaronika. Dzakanga dziripowo zvadzo dzekuti vaienda kukereke nemusi weSvondo. Naizvozvo zvakanzi vaTesaronika vaiita zvakanaka zvavo asi zvakanga zvisingabatsiri. Zvikanzi vaBheriya ndivo vanhu vakanga vane tsika chaivo vaibatisisa patsika. Ini ndinoti chamunonzwisisa imimi vanhu vavaShona ndechekuti tradition. Tsika dzamadziteteguru enyu tomboti tradition. Rimwe inzwi ramunokudza nderekuti culture. Culture inonetsa nekuti culture inokwanisa kunge iri simanje manje ka. Itongori culture. Hainei nezvekuita zvekare kare kana zvamanje manje. Inokwanisa kunge ingori zvenguva ipi zvayo itongori culture. Zvikanzi vanhu vane mufambiro wakadai so asi mufambiro iwowo unokwanisa kuchinja unokwanisa kutransfoma vanokwanisa kutosiya zvimwe zvinhu mafambiro avaiita kudhara vakufambirana nedzimwe tsika iculture iyoyo tradition ndizvo zvaaitwa nemadziteteguru enyu zvinokwanisa kunge zviri culture futi asi munenge makuteedzera zvimwe zvinhu zvichida zvavakanga vakatosiya ivo pachavo vakazvitanga. Saka kubatira patradition hazvina maturo. Tsika dzemadzibaba enyu, tsika dzemadziteteguru enyu, zvimwe hazvina maturo. Zvizhinji zvacho nekuti zvakaitwa nepfungwa dzavanhu. Tsika dzavaBheriya dzakanaka. Zvikanzi nokuti vakagamuchira shoko. Hehe. Tichidzokera kuna murimi wakanaka mukushi. Zvikanzi vose vaigamuchira nenzira dzakasiyana. Wokutanga ah, tikati akugamuchira hapana kugamuchira. Zvikanzi zvakarangongowirawo paari zvake achingogutsirira ndiye wakaita sewe panzira. Zvikanzi zvakanhongwa neshiri hapana chaakanzwa. Kanzi wepiri wakanga une vhu zvikanzi rakasvika pavhu asi harina kukwanisa kuita midzi nekuti rakanga riri parukangarabwe. Harina ivhu rakanga risina kudzika. Saka angopembereka mbichana panguva iyoyo ari mukereke paakabuda zvatofaya. Kana kuzozvitevedzera kana kuzvirangarira akanga asisarangariri. Kana kuzviita ah, zvatove kure. Zvikanzi wakanga uri pane minzwa zvikanzi wakakura asi minzwa ndiyo yaivhunga nokuchoka zvikanzi munhu anenge achokwa anotadza kufema naizvozvo munhu anenge adzipwa neminzwa iyi youpenyu zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu hwedu zvikanzi anotadza kukura kana kubereka zvibereko. Munoona zvimwe zvinhu zvinokura muminzwa kuti zvinenge zvichiita sei. Zvimwe zvingatooneka kachibereko but zvinenge zvisina kukura zvakanaka. Zvinenge zvakavhiringwa nekuti vanhu vanokura pane minzwa vanopedzisira vasiya nokuda kwemadambudziko apanyika. Haangangova madambudziko chete, zvingava zvinofadza zvepanyika. Asi vaBheriya ndivo vakanga vakaita sevhu rakanaka. Zvikanzi vakagamuchira shoko nemwoyo inodisisa. Zvikanzi vanhu vaida shoko, vanhu vaida kunzwa shoko. Vanhu vaida kudzidza shoko. Vanhu vaiti vakanzwa shoko richitaurwa panoparidzwa nzeve dzavo dzobva dzavhurika sechamangwizo dzabva dzamira sedzatsuro kudai. Dzarabhiti here kana kuti dzatsuro ndodzakakura handizivi. Tsuro chii zviya? Rabhiti chii? Kwedu uku tinongoti dziti dzese tsuro ka rabbit nehare but zvinhu zvakasiyana. Kana nzeve dzadzo dzakasiyana. Zvikanzi vaibva vamisa nzeve voteereresa shokoro. Zvikanzi vaida shoko. Asi vaiti kana vanzwa shoko iroro vaenda vanonzvera magwaro. Zvikanzi vainovhura mabhaibheri nyangwe vanzwa kuchechi. Vachipenengura bhaibheri vachinzwa vachiri kuchechi. Voenda kumba vonopenengura magwaro kuti uyu aparidza nezvakati. Pane dzimwe nhambo dzaatipa kana kuti mavhesi mamwe atipa ari pamabhuku akati vachinotarisa zvose izvi asi sevanhu vakanga vakadzidza shoko nokudisisisa vaikompeya zvose izvozvo izvo nokuzvibatanidza pashoko rose zvaro kubva kwokutanga kuna Genesi kusvikira kuna Zvakazarurwa. Vane nzeve dzekunzwisisa ngavanzwisise. Ini handisi kuti vaitarisa chapter by chapter, verse by verse, kubva pana Genesi kusvikira pana Zvakazarurwa. Kwete. Ndiri kutongoti vaitarisa vachikompeya shoko rakada kuita seiroro. Uyezve vaitarisa kuti shoko rataurwa nekutaurwa kwazvaitwa hazvisi kuvhiringa mirau here yaMwari. Ndipo patinoziva kuti shoko nderazvokwadi here kana kuti harisi razvokwadi. Nekuti rakanga riri shoko redzidziso kai. Zvikanzi vaitsvera magwaro iwawo zuva rimwe nerimwe. Yakanga iri tsika yavo yekuti everyday vaitarisa magwaro. Nezuro ndakabvunzwa nemumwe munhu akati ko iwewo sei uchiverenga bhaibheri? Ndikati ndinoverenga bhaibheri nokuti ndinenge ndichida kunzwisisa. Handiverenge nenzira yamunofunga kuti makaverenga nayo imi. Ndinoverenga nenzira yekunzwisisa. Ndakati ndozviita mangwanani, masikati nemadekwana. Uyezve maverengero angu akasiyana nemaverengero amunoita kana muchiita muchistada zvinhu zvenyu zvekuchikoro. Handisi kuti kustada kwakashata, kustada Bhaibheri kwakanaka. Asi ndozvandaimuudza izvozvo. Ndakatomuudza kuti kustada kwakanaka. Asi ndiri kuverenga nenzira yekunzwisisa. Zvine formula. Iyoyo tsika yandakavamba kare handina kuisiya ndane makore ndichiita. Ndikati itsika handi yangu ndakatoinhongawo muBhaibheri. Hakuna mumwe munhu wakandiudza ndakaiverenga ndakaiwana kuti irimo muBhaibheri. Ndakati iyi tsika ndoda kuitevera. Zvikanzi sei uchitenda muna Mwari? Ndakati ndinotenda Mwari nekuti ariko. Ndinotenda kuna Mwari nekuti shoko rake nderazvokwadi. Zvose zvaakataura zvakaitika. Ndakazviona zvichiitika. Uyezve ariko, ndinoziva kuti ariko. Zvikanzi shoko ndiro rakatizivisa kuna Mwari. Ndiro rakatizivisa zita raMwari. Takaziva kuti ariko. Akaita sei? Ini ndikabva ndati ndakamuona. Amen. Zvikanzi zuva rimwe nerimwe kuti vaone. Tombogumira ipapo. Kuti vaone chii? Vaone Mwari. Vaone kuti zvinhu zviri kutaurwa izvo ndezvaMwari here. Kana zvisina zvisiri pana Mwari zvakatsauka. Tinofanirwa kuona Mwari mushoko rinenge richiparidzwa. Asi handisi kuti onai Mwari neshoko rose rese raparidzwa kwamuri. Shoko iroro raparidzwa rinofanirwa kunge riri razvokwadi. Toona Mwari achibuda mune zvaparidzwa. Izvi kashoma kuitika kuna vaparidzi vazhinji. Ko tinoziva sei kuti ndezvazvokwadi? Nekuti tiri kuinzanisa shoko raparidzwa nezviri kubuda muBhaibheri neshoko raMwari kuti ndizvo here? Ndopavakazoti paya vaBheriya kuti vaone zvairehwa naPauro zvaiva izvo. Izvo ndezvipi? Ndicho chokwadi. Ndizvo zvakanyorwa mumagwaro. Maona? Pauro aitaura zvake, asi zvaitaura zvaiva izvo here? Zvaiva nechokwadi here? Zvaiva chokwadi here pachazvo? Zvikanzi ndizvo zvavaitsvaga mumagwaro zuva nerimwe nerimwe. Zvikanzi vaJudha vazhinji vakanga vari pasinagoge yapaBheriya vakatenda. Zvikanzi pakati pavo pakanga pane vamwe vakadzi vechiGiriki vaikudzwa navarume vazhinji vechiGiriki. Zvikanzi vakadzi vechiGiriki vaikudzwa. Iro inzwi rekuti kukudzwa iri harizi inzwi sezvatinoita zvekungokudza vabereki kana munhu mukuru kwauri. Zvakanakisa chete. Iyoyo tsika tinofanirwa kuichengeta, tsika yamadzibaba. Asi kana zvakunzi neBhaibheri vakadzi vaikudzwa vechiGiriki, ini ndichiinterpreta ndisingade kukurashai zvakanyanya, ndinoti makereke echiGiriki aiparidzawo zvokwadi vakatenda, vaitenda mumagwaro aMwari, vakatendawo kuti zvaitaurwa naPauro izvi ndezvazvokwadi. Asi dzanga dziri chechi dzei? DzechiGiriki. Zvikanzi navarume vazhinji vechiGirikiwo vakatenda. Vakadzi vaikudzwa. Pakanga pane vakadzi vasingakudzwi. Zvikanzi asi vakabudisa vakadzi vaikudzwa vechiGiriki vaitendawo zvaitendwa navaJudha. Zvikanzi varume vazhinji vechiGiriki pane kereke dzandinoda kukuudzai kuti dziripo pasi pano. Kereke idzi dzinotenda zvadziri. Dzinotenda kuconstitution yadzo, kucatechism yadzo, dzozotendawo kuBhaibheri. Bhaibheri harikudzwe, mirau yaMwari haikudzwe kupfuura constitution yavo. Izvi zvakafanana nemi vanotenda mumasvikiro. Nekuti munhu unotenda kumasvikiro, unotenda kumatraditions, unotenda kunzira dzamadzibaba. Bhaibheri parinokanganisa nzira dzamadzibaba haatendi kuBhaibheri. Anotenda kuti Bhaibheri rarashika. Ndopamunonzwa vakuti ziva kwawakabva. Zvikanzi uri muchi uri munhu mutema iwe. Pane vanonzwisa mashoko aya andinoreva vanoziva kuti ndiri kutaura kuti chii. Kuti Bhaibheri ridiki, shoko raMwari ridiki kupfuura matraditions avo. Mamwe matraditions Shoko raMwari ringangofanana nemamwe matraditions avo asi riduku kupfuura chi matraditions avo. Ndo varume vechiGiriki ava. Zvikanzi varume ava vakatenda kuti aiwa zvataurwa naPauro ndizvozvo. Saka wanga uri kuparidza kune simba. Wakaona wakukonvinza masvikiro nen'anga nechi kuti aiwa zvavataura izvi ndozvokwadi. Isusu ndisu tiri kukanganisa. Matradition edu akarasika. Unenge waparidza. Nekuti vanhu vaya havatende. Kwete kuti uri kutadza kuparadza, havangoda kutenda chete. Hatiende mberi neshoko. Saka mharidzo yana Pauro yakanga yakasimba, yakatendwa nevanhu vaikudza shoko raMwari, vanhu vakanga vane noble, manoble hearts, vanhu vakaita sevanhu vane ivhu rakadzika, rakakorera, rinoti kana ragamuchira mbesa, mbesa dzinokura zvakanaka dzichibudisa michero yakanaka yakawanda. Ndopanonzi naJesu, kana mbesa isina kufa haingakure ikabuditsa muchero. Zvikanzi inofanira kumbotombotanga yakandirwa pasi yofa yoorera yozobuda yobereka zvibereko zvakawanda. Muri kuona? Shoko rakatendwa na vakanga vari pasinagogo yavaJudha yava paBheriya. Zvikanzi vanhu vakanga vakaita sei? Vakanga vakanaka, vane mwoyo yakachenjera. Vaitarisa Magwaro. Vakanga vane tsika dzokutenda. Zuva rimwe nerimwe vakabata Magwaro, vachianzvera, vachiadzidza.